Hello guys, mamukasei mari yeZimbabwe tiri kuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions. Tadzoka nenyaya dzenyu zvakare. Muzuva ranhasi nyaya yedu yekutanga inyaya inodzimba mwoyo yaamai vakasacrificeigwa mwana wavo. Hey, zvakaoma. Ndoda kuti mufambe neni kusvika kwekupedzisira. It's going to be worth listening, you know. Vatete, mwana wangu akadisappear kwegore rose. Takamutsvaka tikamushayiwa. Vatete, ndikafunga nyaya iyi zvinondidya mwoyo wangu. Mwana uyu aikambaira aine about 8 months. Takazomuwana ari mapfupa asina nhasi yanhano mupfungwa dzangu hamuna kuregerera. Kunoti netsei. Ane makore akati kuti zvaitika, asi hapana chakaoma sekuwanikwa mumhuri isina kumira pana Jesu. Manheru vatete, ndauya nenyaya yangu yekuti chero nanhasi ndikazvifunga mwoyo wangu unotsemuka. Mushure mekunge ndapiwa mwana nemurume, upenyu hwemuwanano yedu hwainge hwava hwekusonanidza. Munongozivawo vanamai vedu, chero ndaidzokera kumba ndichinoudza amai kuti ndainge ndisina kugara zvakanaka, vaingoti shinga, chero baba vako ndizvo zvavaiita, ndizvo zvavari varume vanonetsa. Ukadzoka pano ndinonyarira kupi? Vatete, ndakagara muwanano, asi chandaigarira ndaishaya kuti chii. Murume aigara pamba full time, ini ndini ndaishandira mhuri. Vatete, kuona kuti murume adya uye nekuti apfeka, iye chake kwaiva kuva baba nekutevera kwandaiita basa remaoko. Osvika ogara akandiukera ndichishanda. Kana zuva ravira aida kuona mari yandaita nekuti yafamba sei, ndovapa shewe toenda hedu kumba tonorara. This became our norm. Indaisazvona kuti painge paine dambudziko nekuti tose taingozwa kuti mabasa hakuna. Asi ndakatozoona kuti murume uyu aisatema chero huni kana kubaya badza mumunda. Maoko ake ainge akapfava, aisabata basa sevamwe varume vese vemuraini. Chero zvedu taigara kumusha, asi ndinoziva varume vose variko kumusha vanoita mabasa anodawo masuro. Regai ndimbokudzosera kumasure mbijana. Ndainge ndava musikana ainge adarika makore 30 ekubereka. Ndakazongosanganawo namukoma ivava, kwakubva ndangowira murudo. At that time ndainge ndava nebusiness rangu kumusha kwedu kwandinoberekwa. Ndiri munhu anoita basa remumaoko sekutaura kwandaita pamusoro apa. Handizotauri kuti basa rei sezvo pane vamwe vangazondisiya. Now back to my story. Ndaifunga kuti chainge chakakosha kwainguva kunzi Mrs. The rest was not important. Uyezve, I was coming from a home yataisatambura. We had a beautiful home kumusha ikoko. Dzimba dzine floor, danga rine mombe, mugodhi une mvura, garden rizere muriwo nematomati. Yes, my parents wangu were not millionaires, but we lived a comfortable life. Saka nyaya yekuti murume hashandi was never a priority. I hope you understand where I'm coming from. Pandakapinda mumusha umu, vana vamwene ndainge ndine 4, zvichireva kuti atezvara vainge vane chipare. And most of you know kuti mumisha yakadai munenge muine competition, kotiwo vanobata mushonga kuti vadiwe nemurume. Atezvara vangu vainge vasiri munhu wechechi dziya dzinokurudzira kuita vakadzi vakawanda, asi vaingwa murume ainge ane vakadzi vakawanda. Chekutanga, ma first days ndapinda mumusha umu, ndakarota vamwene vangu vachiratidza kusafara neni pamusaka pekuti ndaibva kumhuri inonamata. Before ndarara ndainamata, ndichimuka ndainamata. Vamwene vangu vakangotanga kuratidza kusandifarira, asi ini ndaisava nema-expectations akawanda kubva kwavari, sezvo vana tete vainge vandiudza kuti kwauri kuenda don't expect to be loved, sezvo vanhu ava vari vanyowani muupenyu hwako. Amai vakanditarisa mumasiso vakaridza tsamwa kwava kuenda. Kwaive kurota uku. Kubva ipapo ndaiti ndikati mamuka sei, amai dzimwe nguva vaipindura, dzimwe nguva vaipindura mhino. Ndikati ndazviona, ndakangotiwo mamudzu evanhukadzi. Ndakangokutaura kuti musha umu, besides kusashanda kwemurume, pamusha apa painge paine upfumi. Asi chimwe chakandishamisa ndechekuti vana vaizvagwa mumusha umu vainge vaine zvigumwe 6. Hatingati genetics, nekuti after all that happened, I believe kuti painge pane kakubata-bata. Chero hazvo baba vainge vaine mashops, murume wangu anova mwana wavo aisaenda kubasa, even kunotengesa kumastoro. Then vainge vaine mwana wavo
wakazvagwa kuma-70s. Ndichavati Bangurusaba vaigara vachibuda masiriri uye kutenderera everyday pazvigayo zvababa. A few months ndaroorwa, baba vakauya kwandiri vakati vaida kurara neni straight into my face. Ndakaita zviya zvekushamusika kuti vari kuti kudii. Ndakaita kunge ndisina kunzwa. Vakadzokorodza vakanditarisa mukati memboni yeziso rangu vakati vaida kurara neni uye ndikaramba ndaizorwara zvisingaite. I was not stupid. I walked away ndikapinda mukitchen kwava kubika. The following morning ndakamuka musoro wangu uchipisa vatete, kwete zvekutamba, waita kutsemuka napakati. Baba vakadarika nepabedroom vakati, wamuka sei Murora? Mwana wavo akapindura kuti haasi kunzwa mushe. Vakati ndakamuudza zuro, kungoti munhu ane nharo chete. Makore aya mafoni kwainge kuine malandline, ende kana ndaida kufona ndaizoenda kucallbox kumashops kwaiva chinhambwe. Asi marwariro andakaita ndaitadza chero kusimudza musoro wangu. Vatete ndiri kumba ndainge ndakadzidziswa kunamata, asi Mwari ndakamutsvaka nekumuziva at a personal level. Ndaroorwa. I prayed that day ndikati, Mwari, kana muchinge matendera kuti ndirare, aiwa mweya wangu ndinousiya mumaoko enyu. Ndaisakwanisa kana kufonera mama kuti ndivazivise zviri kuitika kuti vandibatsire kunamata. The following day ndakamuka nhova ichitamba. Yes, a whole grown woman ainge ari over 30. Nhova yangu ichitamba. Handina kurega kunamata. Ndaitaura nedenga. And I found a peace that surpasses all understanding. I knew kuti my help would only come from the Lord. Nekuti ndainge ndapinda mukati memukanwa meshumba. Aiwa Mwari vakandirwira ndiri pano vatete. Ndakapora by day 7. Baba vatezvara vakauya vakadzungudza musoro kwava kuenda. Munoziva nedenial unenge uchingoti pamwe handina kunyatsonzwa okuona handizvo, asi zveshuwa ndaienda zvionera ndega paMinosofola. Vakuru vakataura kuti kura uone zvechokwadi vairevesa. Now the most painful part of this whole story is ndakazobatsirwa nemwana wedu aiva mukomana, firstborn, such a big boy vatete, and we loved him, or maybe I'm the only one that loved him. Nekuti mwana wangu on one fateful day ndaenda kunoita mabasa emaoko nekuti upfumi hwepamusha apa hwainge husiri hwangu, and after seeing their behaviors I had started distancing myself from these people. Apa ndaienda kumba kwedu kamwe pagore, ndaitozoita zvekunyepa kuti amai varwara ndiko kuti ndibvumidzwe kuenda. Mwana ainge ava ne8 months, ende ndakangoti regai ndimhanye pachikoro. It was a Sunday morning. Ndione client yangu 1, then ndodzoka. Ndakamusiya nababa vake vakarara. Ndakadzoka after 2 hours. Mwana ainge asimo mumba. Ndakatsvaka mwana ndikati pamwe atorwa nevazukuru vana vatete vari kutamba. Mwana was nowhere to be found. Murume wangu ainge achingoita kunge zungairwa, asina maanza. Munhu aisaenda kana kubasa wandakasiya nemwana asaisaziva kuti mwana aripi. Kwakavira, hope dzingabata. Ndakatsvaka pose pandingafungira, asi mwana ainge asipo. Vatete unoita senge wava kupenga, asi mwana painge pasina kana trace. Ndainge ndazobayiwa nerakagomarara. Up to today, I cannot describe the pain yandinayo mumwoyo mangu. Mwana ndakatsvaka pese, mwana was nowhere to be found. Mazuva akapindana, mavhiki akatevera, ikava mwedzi. Amai vangu vakauya kuzondinyaradza, asi vainyaradza vachiti kudini. My life became meaningless and I lost myself. All I wanted was my son. Bangurusaba vaya vaibuda masiriri vaisataura zvainzwika. Vaigarotaura something kwandiri, asi I would not pay much attention to him. Kumunhu akarasika njere unombomupa attention here. One day, a year later, ndakazodarika nekuchigayo. Vakandiona, vakandimhanyira. Ndakada kuvaignora, kwava kundibata ruoko zvine simba, misodzi yakazara mumaziso avo. Ndakamboda kuresista, as something just said, follow him. Right. Baba atezvara vaive nechigayo, butcher, grocery shop, mastoro aya akatevedzana. Then kumberi kwainge kuine gate, asi mashopu ose aya ainge akafensewa kumashure. Kuseri kwemashops aya kwainge kune ngwenjere old cars from the 60s netractor
zvizere ngura, sora rakareba. You know that backyard isina anoipa attention. Bamukuru vakandidhonza neni kuseri kuya, hembe dzangu dzichizara tsine, ini ndichitevera. Ndakarohwa nehana ndichiona vest yemwana, next rombe yemwana, zvainge zvakazara madhaka, asi ndakazviziva. Ndakanzwa muviri wangu uchiita senge ndarohwa nemagetsi. Ndakamira, asi bamukuru vakaramba vachindidhonza. Mubhutu reDatsun ye19 gochanhembe vakavhura. Muzasi mainge muine dhishi riya rekugezera ndiro, asi hombe. Ndakawana mwana wangu arimo imomo. Bamukuru vaingochema. Chimiro chemwana, I won't be graphic, because zvinhu zvinondirwadza. Ndakabongomora mhere. Yes, this was my son. Bamukuru saw it all and tried to tell me, but I thought, what can a mad man tell me? Vatete vashandi vemusitoro vakabuda, zvese nevanhu vakauya kuzoona makuna aya. The rest is history. I don't know if my husband was part of it or aivawo dzongairwa. I packed my bags and left. Ndaigara nana Satani, and giving them another chance was the best recipe for another disaster. Mishonga yemari, rituals, it's not new. Zvinhu zvakare, zvinhu zverima. It's been there forever, but the most painful thing is munokuvadzisa vanhu vari innocent. Mukuroorana uku, rooranai nematongo. Ndatenda. Inyaya inodzimba mwoyo yatapedza kuverenga iyi. Vainge vakaroorwa mumhuri inobata mushonga kubva kuna atezvara kusvika kuna amwene. Vakadzungaidzisa vana. Ndamboda kufunga kuti kuda mwana akakambaira, asi bodo kwaiva nemusha nekwaiva nemashops zvaiva adistance. Mwana haana kukambaira kusvika kumashopu. Mwana akatongwa, akaitwa zvaakaitwa nazvo, vakamisa mubhutu reDatsun. Vanhu vari ruthless panze apo. We need to put an eye on our children. We need to be very careful. Sekutaura kwavaita, rooranai nematongo. Zvakanaka because mune muchiziva, handiti mune muchiziva kuti apo ndepekwan'ove vanoita nezvei. Kana mukanzwa kuti apo pakadaiwa, even maparents ako anotokudza kuti iyi mhuri yakaipai. I don't want you to marry in this family. You get yourself into trouble. Let's also learn to listen to our parents. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Makadi tete, ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. Tete, mukukura kwangu ndakakura ndichigara navabereki vamai vangu mushure mekunge baba vangu vashaika muna 1999 ndiine 4 years. Ndakagara nambuya nasekuru vangu kubva grade 1 kusvika 7. Pese pandagara kwambuya vangu hapana kana hama yekwababa yakamboti tauyawo kuzoona mwana, asi mbuya vangu vaiti kana voenda Harare vaidarika nepamashops pataitenga, ende kwaisava kure nepamba. Zvakadaro tete, ndava grade 6 ndakatanga kuita musikanzwa. Pamba handaipedza vhiki ndisina kurohwa. Ndikasarohwa handaitonzwa mushe. Mbuya vakambozama kunamata, asi zvanga zvoita sendine mweya yetsvina. Ndaiti ndikarova munhu kuchikoro aikuvara zvekutoita mazuva akarara. Ndava grade 7 ndakatanga kurumwa nemakonzo tsoka nemaoko. Kunyange ndakapfeka masocks ndaimuka ndakaparara tete. Zvadaro mukufamba mbuya vaiudzwa kuti mwana akudiwa kumusha kwake. Nekudaro ndapedza grade 7 ndakabuda ne17 units. Mai vangu ndokunditora vachiti ndakumeendesa kumusha kwake. Mai vangu vakarwadziwa ndokumbogara neni vazama kutsvaka mari yekuti ndiende form 1 vakashaya. Ipapo tete ndakandogara namai vangu nastepfather vangu. Tete, stepfather vangu vairova zvekuti ndaitadza kugara. Ndorangara rimwe zuva mama vakaendawo kunamo ndokuti munorara kwamai guru. Takatevera usiku baba vadzoka kubvawo. Ndikarohwa kunzi masiya kumba kusina munhu. Vapedza kundirova ndokunzi bereka mwana tiende kumba. Mai vangu vachidzoka vakachema vatete. Ndakamakuudzai kuti mai vangu vakatanga vaenda neni kumusha kwedu. So nzira ndanga ndakuiziva. So musi wandakarohwa mangwana acho mai vangu vadzoka ndakaronga zano rangu. Handina wandakaudza kuseni. Ndakangobuda sendiri kuenda kunochera mvura mugarden. Ndakanosiya mugomo patsime ndokufamba nerukova ndokutiza ndichienda kumusha kwedu. Vakazama kunditsvaga ndokutevera tsoka yangu. Asi vasvika pamashops mamwe ndokubvunza kuti mambonawo mwana akadai. Ndokunzwa kuti mwana iyeye adarika kare kare, abvunza nzira yekuenda kwaNhingi. Pamwe ava kutoyambuka rukova rekupedzisira. So vakabva vaziva kuti mwana
aenda kumusha kwake. Tete ndisvika kumusha kwedu, mbuya vangu vakapfugama pachikuva ndokuombera kuti ningiwe mwana wako adzoka kumusha. Ndakagara 2 days, mai vangu ndokundivigira hembe. Ndakagara nagogo zve2 months. Ndakatanga kubvunzawo kuti baba vangu havana here kana mudziyo wavakasiya zvekuti ndingaendawo kuchikoro tete. Waiti ukangobvunza chete hapaidyiwa rinopisa. Hanzvadzi yangu yekubankuru yaibva yati ndini baba iwe uri mwana musikana, nekudaro handina kuzoenda kuchikoro. Ndakabva ndatsvaka basa, ndikaona basa rekurera mwana pachikoro chaive pedyo. Ndakagara 6 months ndikasiyawo ipapo. Ndanga ndava ne14 years. Ndakasvikowana mbuya vakurima garden kwavanga vakumbira kurima. So pakaita mukomana akauya kuzoshanda pamba. So munoziva zvehwana udiki, dzimwe nguva taitowana atidiridzira muriwo wedu tosvikodzoka kumba. So mukomana akazotanga kundipfimba. Nguva yacho ndanga ndisati ndakutoziva kuti chii chinonzi kudanana. 2 weeks achindipfimba, takaenda kunodiridza muriwo. Tisati tasvika kugarden, mukomana akabva ati adiridza kare. Takabva tagara tava kutamba. Mbuya vangu nabankuru vangu vakabva vasvika. So vasati vasvika ndakavaona vachiuya, ndikafunga kuti rega ndihwande because ndaiziva kuti tichanzi muri kuitei pano. So ndakanogara mukitchen ndokusvikokumbirawo mvura ndokupiwa. Bankuru vangu vakabva vati ndine nyota, rega ndinomwa mumba imomo. Ndokundiona ndakagara seri kwedo, kwakundisumudza nembama. Ndakarohwa tete nemurume watete vangu akabuda neni panze. Mbuya ndokunonga huni, ndokurohwa ndikakuvara ruoko tete zvekuti nanhasi tsinge ruoko rwangu ichiri kurwadza. Vakanditaukura ndokuenda neni kumba, ndokusvikopira mukoma nyaya iya ndokunzi ngaabve pano aende kumurume wake tete. Ne14 years ndokunosiyiwa kumba kwaishanda mukomana. Zvikanzi chifarai zvakanaka, ndokuroorwa kwandakaita tete at 14. Ndakagara nemurume nearly 2 months ndichigara nemurume ndichiramba kurara naye. I was 14, mukomana 18 years. Ndakazongogamuchira kuti ndizvo zvavepo. Ndakaita mwana wangu ne15, manesi achinditya kundisunungudza, asi ndakabara mwana wangu zvakanaka. Upenyu hwakaoma, but ndaitadza kudzokera kuna mai vangu nekuti ndaiti ndakatadza kugara ikoko. Stepfather vangu ko pandichazoenda nemwana wedu we, zvakaoma. Ndaibatwa rafu nehama dzemurume. Imagine kuti murume aita kauya kuti anditakurewo kubasa, vamwene vairamba. Kusvika murume iro ramukadzi aiva mukuru kwandiri, mainini vaive va1987, murume 1991, ini 1995. Vatete ndakashungurudzikwa, ndikaonda zvekusvika pakunzwa mainini vachiti kumurume, hausemi kurara nemasawa akadai, haakubaya here mukadzi wako? Kikiki, kuseka nhamo serugare. Ndakashinga ndikatoita mwana wechi2. Mainini vakarwadziwa nenhamo ndokuenda. Vakazoenda havo, moyo nemurume ndanga ndisisina hangu. Ndakazosiya murume mwana ane 1 year. Mushure mekunge ndabata mapiki phone memurume nemumwe mukadzi again vasina kupfeka. Zvakandirwadza. Murume ndokuti handei kwavatete vangu. Tiri koko akarwara nesiki, ndokubatwa HIV futi. Ndakatadza kuzvitambira, ndakabva ndaonekwa, but to be honest, ndakagara ndichingotya kuti pamwe ndine chirwere, asi Mwari vakandibvira. So kubva 2017 ndakatanga kuzvishandira kuchengeta vana namai vangu. Ndichauya nepart 2. Nyaya yagumira munzira, vachadzoka zvakare I think mangwana vachipedzisa part 2 because vanhu vari kukomplaina kuti kutaipa kunorwadza. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Hi auntie, I hope you're doing well. I was listening to you choose the episode and story yamai vekutora zvinhu zvese zvemukoma wavo. It touched me. I lost my father in 2015. Hama dzababa dzakasiya hembe dzababa dzakasungwa, and took them years kugova. His young brother anotedzera navo, who was the rightful person kufambisa basa iri, refused to have anything to do with kugoiwa kwezvinhu zvababa. Baba vangu vakazvarwa pabarika, so this bamunini was the remaining brother that shared the same father and mother na baba vangu. Tiri kumakuva after burial, vakapinda mumota vakadzokera kumba kwavo, hanzi ndiri kumhanyira kubasa. Zvinoita Mwari,
he lost his job vachingosvika mabasa. Takangonzwawo nevana vavo. My father was a very lovely person. Vaida vanhu zvekudaro, and he was a very social person. Even pavakafa paita kunge pari kuvigwa a government official nekuzara kwanga kwakaita vanhu. Years later, mwana wangu musikana mukuru grew up achigara nemaparents angu. Akatanga kurota baba vangu vachimutuma kuti enda unoudza sekuru vagove hembe dzangu, referring to his brother. Tete mwana wangu akatambura kutadza kurara kusvika ndaenda kuzimu. And I remember one night mwana akamuka achiti sekuru vauya. Ndakapopota ndikati munodei pamwana wemukwasha? Ndai munopedzerana nemwana wamai venyu. Hapana kupera mazuva tete, Bamning started seeing my father the same way he was doing kumwana wangu. But vakaita nharo kana kuuya kuzogova hembe. To cut the long story short, mwana waBamunini passed on. Kwekuchemerwa kukashayikwa sekuti he didn't have his own house. Vaigara imba yecompany. And when he lost his job, vakaenda kuchilocha. Kuti vauye kumba kwedu zvaitisaita, cause mumba munonzi hamupindi chitunha chimwe chirimo. Pachishona chekwedu hembe dzakasungwa dzakangofa nechitunha. That's when pakazogoyiwa hembe dzababa vangu. Plus hazvaigona kuti dzemwana wavo dzizogoyiwa dzababa dzisati. In all this, all my mother would do was pray until vapinda mudepression. My mom got sick and was bedridden for 4 years, and she never made it. Mother Teresa, that's what people used to call her, because pamba pedu paichengetwa nerera. My mom would take them to school until vapedza chikoro. She never took them to a fancy schools, but the local schools that she could afford. But it was something to those orphans. Nekuti vamwe vavo vakaita zvinobatika after vapedza chikoro. Amai vangu passed on due to the stress yekurara vakatarisa zvinhu zvemurume wavo every day. Pavakafawo, aiwa vanhu vari greedy ndati. My mother's relatives did it differently. Vakatora zvese, including mapegs ekunanika hembe. Indakarwadzwa kuti mwana wangu vakatadza kana kumupa dhuku zvaro semunhu aigara namai vangu. She was practically a last born. Ndakaita my first born when I was 19. Chaizikanwa hapana, so my parents took care of my daughter. Vakati ndidzokere kuchikoro, and with the bond they had naye kuti ndigare naye full time zvainetsa, so she would only come kuSA during school holidays. My daughter Tete is a prayer warrior, and I'm a proud mother. Something that my mom taught her. She's not a perfect child, but I thank my parents every day for a job well done. She recently turned 21, and we talk about everything, including relationships, because I always tell her not to rush into anything. Back kunyaya yangu, zvinhu zvaamai, hama dzavo dzakatora zvese, including my electric fridge. Apa vaenda kumusha kusina kana solar light zvayo. My grandparents passed away in 1994. Anasara pavana vakatora zvese. Takasara takagara mumba muri empty nemukoma wangu. Muchiita maungira. I remember one of my friends had to cook for us that night and brought blankets for us because zvese zvakanga zvatorwa kana poto yekubikira tanga tisina. I had to go back to SA earlier because of that. Sisi vangu vakaenda kumba kwavo. Hakusi kuti taida zvinhu zvamai vedu zvese, but we had memories. Sure kutadza kusiyawo chekuti when we visit home we remember our parents with. Right now, kuenda kumba kunondiremera. I tried twice and all I could do was cry. I'm tears right now as I'm writing Tete. Vanhu musava greedy pazvinhu zvamusina kushandira. Some of the things vana tinongozvidawo for memories. Ndanga ndakangamwa mai vangu ndaivatengera a new outfit every time there's a family gathering, from head to toe. All those outfits, none of them were there paigoviwa zvinhu. And I later asked muroora wamai vangu, akati zvakatorwa namainini vako mwana wasekuru vangu, kuba hembe dzese dzakanaka nemaheti acho. Timu rekumusha vakasiyirwa madhuku nehembe dzavaisakwana mainini. Vanhu ngavasajaira kuda nhaka. Torai muchiziva kuti pasara vana. Imba we renovated it and rented it out. Up to now, pane maloja muvige chitupa Tete. Saka panyaya I see kuti there is imbalance. We need to strike balance. Hey, kudara taiti we need to meet at the equilibrium point. Let's be equal. Baba vashaya. Nobody wants kutora hembe dzababa. Pane zvinhu zvakaita sekuti personal clothes. Anditi hembe dzadedi, trousers, shirt, mabhandi, zvinhu zviri personal zvekuti isu sevanhu vasara hatigoni kuzvipfeka.
handiti zvinhu zvacho ndobva zvangosiyiwa, nobody wanted to touch it. Then the other extreme is mama vashaya, zvinomoya motora zvese nespoon nefoku everything, nemapepa nemapete ose nemakonzo. So I'm saying we need to strike a balance. Kana hembe dzemuvhi dzichiita kuti haukutsita teta kudhiliza handiti hembe dzemunhu kana munhu ashaya, I don't know kuti culture yedu yakaita sei, ndoziva kuti you guys are gonna come for me. Torai zvinhu zvekunzi munotorawo hembe dzamama zviri personal, hembe dzavatete kana vanenge vari vatete venyu handiti ndigogo venyu, torai hembe dziri personal modai. Asi kana pane vana pambapa, pane vana vanogara apo, motora spoon, motora fork, motora fridge, motora everything, saka vana vanosara vachibika nei? Remember, this your relative that you are fighting for is also my mother. Ndozviziva kuti moti uchaita ngozi, hapana ngozi inoitika, because ukada kutarisa kuti vanhu vose vari kutora zvinhu zvivari greedy, chinhu chiri kupushiwa pamberi greedy. Kana uchatora fridge uchiendesa kumusha kusina kana solar, inonoshanda chii? Yet the children, they need those things. I don't know kuti culture yacho inofamba sei. Sekuti vari kutaura kuti I used to buy clothes for my mom every year. Handiti vasikana vanotumira because they are women, maybe vanoziva kuti mama vari kuenda musangano this year, vatengere hat, vatengere hembe. We always buy new clothes for our parents, especially okay, I always buy clothes for my mom. Kana toenda camp, vari kuenda kwakati, kune event, I buy a new clothes. But kana zvichizosvika papoint yekuti ini nyakutenga my child because haana surname yepamusha apa, because mwana wemukwasha hawani kana chinhu wani, it's being inconsiderate. Let's be considerate. Ngati strike balance pakutsita. Masitsita sitsiteni, alright, tatora hembe dziri personal, mopawo vana, and it's to remember kuti itopu yeyayo yatete Ngirori handiti asi kuzotora zvese nemakonzo emba mangu guys, obunye ubuzanka ngempela, okunye ukuzenzisa ngempela. Alright, regai tipinde munyaya yedu inotevera. Makadini tete, zita regai ndigare ndachinja. Ndine rangu randakazvipa rekuti hazvinei. Ndakakura ndichichengetwa nambuya. Mai vamai mushure mekuti mai vangu vanga vasiyana nababa vangu. Mai vangu vanoti baba vangu aiva munhu aida vakadzi. Vanoti pavakasarudza kudanana nawo, vaisaziva kuti munhu akamira sei. Pavakazoziva kuti zvakamira sei, vakasiyana nababa vangu. Inini baba vangu handivasiyi. Mai vakandisiya ndichigara nambuya. Mai vamai vaichenda kumakitchen, then vakazororwa kumwe, ndikasara nambuya nehanzvadzi dzamai. Mai vanoti vakandisiya ndine 2 years, vachipota vachinditora apo neapo kuenda kuholiday. Mukugara taigarawo namukoma mwana wasese wamai vangu. Munongozivawo life yekumamisha. Mbuya vangu vaienda kwakasiyana siyana, kumarufu, kumachechi kunoparidza. Indaisara nanasekuru, hanzvadzi dzamai. Handidi kunyepa, vanasekuru hapana chakashata chavakaita pandiri. Problem yakabva kumukoma, mwana wamaiguru. I remember aindibata padira, gogo vaenda somewhere, aindiradzika pamubhedha wagogo ondiita mukadzi. Upenyu hwainge hwakaoma. I remember ndichitengesa huni kuti ndibatewo kamari. Pakazosvika nguva yandakasara nambuya chete. Vanasekuru vakaenda kwavakaenda. Gogo vaisaziva kuti ndaibatwa chibharo. Sometimes ndaendeswa kuhama dzababa vangu. Ndaisvika ikoko, asi mbuya mai vababa vaisandifarira. But ikoko ndiko kwandakatanga kuenda kuchikoro zviri nani. Sekuru vaida ndiite zvechikoro, so vaibhadhara. But I only stayed there 2 years chete. Ndobva ndazosiya chikoro ndikadzoserwa kuna mai vangu because sekuru vanga vava kurwara. Ndakatanga futi kutengesa huni kuti ndiwane mari. After school neweekend ndaigara ndiri kuhuni. Ndanga ndisina kana bhutsu tete, but chaindirwadza ndechekuti pandaisangana nemunin'ina wangu, iye aitengerwa zvese achienda kuchikoro. Chikoro chaiva pakati, iye aigara namai, ini ndaigara nambuya. Inini ndaingoziva kutukwa chete. Mbuya vaindituka zvairwadza. Ndainzi ndiri mwana wemusango, bonga nezvimwe zvairwadza. Sometimes ndaitorwa namai vangu, sometimes namai guru. Kwese kwandaenda ndaitukwa. Pane paya pekuti unogona kudonhedzwa musuwa wesadza. Indaibva ndarohwa mbama, ndonzi nhonga, hatiwesti chikafu,
pano. So ndakazotanga grade 6. Mai vangu vanga vane vamwe vana kunew marriage yavo. So ndakaendeswa kwagogo neimwe hanzvadzi yangu. Mai vakati aende neni ndiwane wekutamba naye. Pandakasvika gogo vakapopota kuti wai wauya nemwana wamai vako, munofunga kuti ndinokupei pano. So ndakatanga kutengesa futi huni kuti ndiwane mari yekutengesa chibagwe chekuendesa kuchigaya kuti ini nehanzvadzi yangu tiwane zvekudya. Punishment yagogo yaisava yekuti rova kwete, instead vaitinyima chikafu. Sometimes nekuda kwenzara taiba chikafu, but tikabatwa punishment yacho yairwadza. I remember one time ndakaba mabhuku ekuchikoro from classmate yangu ndikarohwa neheadmaster pamberi peassembly. Pakazoita vamwe teacher vakanditi iwewe in grade 3 wanga uri mwana akanaka, why wachinja kudai, uri kugara sei kumba? Semwana ndakataura zvese zvaiitika kumba. The next day ndakadaidzwa kuoffice. Ndaisaziva kuti teacher vanyora tsamba kuna gogo neimwe kuna mama kuti uyai kuchikoro. Vakauya kuchikoro vakabvunzwa vakapindura kuti ini ndainetsa. Ndakaendeswa kumapurisa ndikarohwa. Ndakarovera kunzi ndinoba uye handiterere. Ndakatukwa namama nagogo. Ndaisanzwisisa kuti ndanga ndiri wrong puppy, yet ndaitaura chokwadi. Ndakazoenda secondary school, but ndakaenda one term chete because hapana chandaiziva and mari yacho ndanga ndisina. Ndakaudza gogo kuti ndakusiya chikoro nditsvake basa. Ndakazosvika pakutizira ndiine 15 years. Kutizira kwandakaita kwaive kutiza nzara yekumba. Ende mukoma vaya vekundibata chibharo vainge vatsoka. After 1 year ndanga ndakutukwa kunzi handizvari. Ndaimwiswa mushonga yechivanhu zvichinzi inoita kuti chibereko chiite right. Ndakazoita mimba ndikazvara mwana wangu. Ndava ne18 years. Mwana wangu paakasvitsa gore ne2 or 3 ndakabva kumurume ndikadzokera kumba kuna mbuya. Mbuya vakaramba kuti hazviiti kuti vandichengete nemwana wangu. Ndakazoenda kuna mai, but vakanditi nditsvake basa ndishandire mwana wangu. Ndakagara about 5 months ndichiita mabasa emumba. Mwana paakasvitsa about 5 years ndakasangana nemurume wandinaye izvezvi. Ndipo pane maproblems angu ese. Murume ndakasangana naye 2016 ndikaita mimba yechitu naye. Murume akatanga kuhura ndichiona mameseji aibva kumagirlfriend. Takatanga tichigara kumusha tikazouya kuno Joni, asi murume ndiye akatanga kuuya. Pandakauya kuno murume wangu aiva muchipatara, so ndakasvika kutambirwa nemukoma wemurume wangu. The first and second day vakarara kumba kweshamwari yavo. Usiku of day 2 vakauya pakati peusiku vakanditi ndirare pambedha, ivo vorara pasi. Ndakazonzwa vakwira kuuya pambedha zvikanzi mainini, kuona ini maona bhodhi vangu hapana chakasiyana, inoita secret yedu, hapana anombozvisiva. Ndakaramba ndikabva pambedha, ndakatora foni ndikatanga kunyora message kune murume wangu. Bamukuru vakazviona vakati vanondiuraya. Day 3 murume akabuda muchipatara tikazoenda kwedu, but marriage yacho yainetsa. Makore akafamba murume achingohura. Ndakazobata mimba yechi3, but day randakasununguka ndakabata murume negirlfriend. BP yangu ikakwira. Ndakabara mwana ndikadzoka kumurume, but life yangu yakangooma. Aitenga hake mapamba nechikafu, but yanga ichingori hondo. Mwana paakasvitsa 5 months murume akaita accident zvokuti aisakwanisa kushanda. Ndini ndanga ndaa breadwinner. Lucky kwandaishanda vaindibatsira kuti mwana wangu umwe wacho aende kuchikoro. Hama dzemurume dzakati tidzokere kumusha, but ndaiziva kuti mashoko aizotaura ikoko aizondiremera. So ndakaramba ndikati beta ndisare kuno ndichishanda. So ndakati murume aende ega, then kana akuda kudzoka ndaizomutumira mari yake kuti adzoke. Passport yemurume yanga yakaexpire. I was earning 1,530 and my expenses ese anga ari pandiri. Ndakatanga kuisa mari paside kuti murume aite passport. Murume akaita at least 3 months ndichishanda kubatanidza mari yake yepassport. Akazondibvunza rimwe zuva kuti mari yawaita iye yepassport warara nevarume vangani kuti ikwane. Ndipo pakatanga fight. Vabereki vake vakati aiwa muregerere, accident yakamukanganisa pfungwa. Ndakarwadzwa tete because ndakashanda kumutorera passport murume iye. Murume akadzoka kuno kuJoni akatanga kutaura kuti paiva kumusha, akafamba akanzwa kuti ndanga ndamudyisa. Zvikanzi muprofita akamuudza kuti ini ndakarepwa ndiri mwana mudiki, ndosaka murume uyu aisangana nematambudziko akawanda. Ndakaudzwa zvakawanda zvinondirwadza tete. Ndakatanga ndakanyarara, but now
tete ndinopindura. Ndakazoendesa kasecond born kangu kuna mai because situation yanga isina kumira mushe. Ndakatanga kubatwa nehasha dzandaisanzwisisa ende kana dzandibata ndairova mwana iyeye chero pasina chaatadza. Handina rudo rwamai sevamwe vana mai. Ndine kamwe kautsinyi kandinako kandisinganzwisisi. Ndinonamata kuti Mwari andibatsira but hapana chiri kuita. So ndakati beta mwana aende. Murume akabata kamari hapana chaanondipa. Handitozivi mari yaanotambira. Vakabuda makuseni vanodzoka pakati peusiku akadhakwa achipopota. But mazuva ano ndinopindura. Kana ndatanga anopedzera ati zii oridza music. Last week apa aida kundirova but akabva akwadza mwana wangu akafunika ruoko. Kurapisa mwana ndini. Hatumiri kana senti kuna mai vangu kune mwana wedu wekutanga. Kumashure takanetsana ende pakati pehasha ndakamudza kuti mwana haasi wake since ipapo hapana chaanoita for mwana iye. Ndakabata foni ndikaona mameseji negirlfriend yake. Ndakatora pic rake ndichichengeta ndikazomutumira. Hapana chaakapindura akablutika. Ndinogara ndichigaya hora. Maybe ndini ndakaipa. That's why murume achihura. Pfungwa dzangu dzinenge dziri kufunga kuti why murume achindida. Why asingarongi my finances neni. Tete zvinhu zvacho zvandiremera. Mwana wangu first born, first marriage anoda face. Ava vamwe tu vanoda face. Sometimes unoona kunge ndakuita kunge mai vangu. Mai handina nyaya navo. Communication yedu kungoti mwana ari kuda chakati, uyu ari kuda chakati. I feel I'm a bad person. Pa weekend apa murume akabuda akadzoka akadhakwa. Mumba hamuna chikafu. Mwari vandibatsire anyway. Maybe ndini ndakasandura murume kuti aite uno uhu. Foni yake handina access nayo. Ndinoita maghost account paFacebook kuda kuona kuti ari kuitei. Handichazivi kuti ndoita sei. Nganditange nekutenda munyori kuti vatanganeso. I think most people vanoona channel ino kana vachinyora nyaya dzavo vanobvira kuchildhood. Kuti votiudza background yestory yake kuti ndakakura so ndikadai. But currently I am here. Currently she's with a man. Murume wacho nane maproblems ake. He is not faithful. Munhu ari toxic. Then iye personally munyori is not happy. She's angry. She's got anger issues. Ndosakati kwai ndinorova mwana. Ndine kamwe kautsinye so. Like you know she's a bitter person. She's not happy. Munhu asiri happy. And thank you munyori nekutaura zvese zvamataura. Thank you so much. Zvandichaita ini ndichakupai nhamba dzemunhu anokubatsira. Ndinoda kutenda community, the Zimbabwean community that we are building here. One positive community. Vazhinji vanhu vanoona channel ino who are helping, who are giving us professional help to assist these people. Toda kutenda my sister Olivia. Mwari akuitire zvakanaka. She's been helping vanhu vanenge vakaremerwa. Toda kutenda zvakare my sister Lillian. Thank you very much. Ma-psychologist atinoshanda nawo aya. And imagine having people vane busy schedule but vanokwanisa kungotaura nevanhu vakaremerwa. Ndinoziva kuti pana umwe brother vangu zvakare vari Cape Town who offered his help kuti I need to talk to people like this vakaremerwa. Ndichasiya zvakare namba dzavo vanogona kutaura nemi kana mune maproblems. Kungowana munhu wokudururira matambudziko. And I think we are going to use him for men because kazhinji kacho varume it's difficult for them to open up. Todzoka panyaya yaHaidi. Vataura kuti gogo vaituka, they would use words like bonga. There's this bonga name and what else again? Pandiri Magora, exactly. I think I've also been called that name. Yeah, I have. But in Kanamakanditaras and Gora. What does that mean? Like Zimbabweans, we are bitter people such that we even label people kuti Gora. Because of an unfortunate incident that happened in my life, kuti babako vanenge vakaenda vakanokusiya ikoko. And the person who would call me that name is not even from my mother's side. It's somebody from my father's side. You know, okuti bonga, okuti gora. Why? Pana magora. What is that? Magora amunoshora. Hey, amunacha amunoziva. Because we have a better father in heaven. Our father is a king. And vanoti elevate. He puts us there. Magora. I'm here to represent mabonga also. It's so painful kutunzi mwana wako mwana igora. Kugovoti, I'm not going, mama uya panapa, ine unotengesa huni, muri magora. We need to stop that. Zimbabwe, can we stop that? Then pane nyaya blame, she's blaming herself. Kuti, murume wangu anohura maybe because I made him to be like that. My sister, I want you to know kuti kana munachienda kunoita girlfriend yake, it's a personal decision that they are making.
hapana, nobody is going to be pushed. Zvafanira kuti mundipushe, ini ndine nhamo dzakawanda, monditi handozoti bhoizi rangu handikunyemberai, ini handisi munhu akaipa zvangu, but ndatozopushiwa nenhamo because arega ndinorowa chi-ATM. Nothing like that. Mungo zvantaura, it's a personal decision that you make, kuti ini nhangu ndakuda kutoita zvinhu izvi personally. Handiti. Saka don't blame yourself kuti ndini ndakamuchinja. He's always been like that. Ende pandigwadza ndichipa kuti you get paid 1,500. Wapiwa 1.5 muotanga kuisa ma200 paside kuti usevhere murume awane mari yepassport akwanise kudzoka. Onzi mari iyo wakaihura nani. You are in a toxic relationship. Munhu wakakuroora. Like I think nyaya yacho yakagara yadokanganisika kudhara because ingori nxavanxoza kubva kwekutanga. Mwana akazvagwa akaendeswa kakasiyiwa akadii. The pain is too much. Before we go, pane website for those people who would want office furniture. Anditi, pane wanoda furniture yekuisa muoffice. I'm going to leave a website. Please click that link. Musupport a business revamwe vedu. I'm also going to leave a link yekumacro. You know you guys, so when you guys buy pane vanoda furniture vose vari kuZimbabwe. Ndakaona ndichitaura kuti Zimbabwe kungori nesofa one. On a more serious note, there's this one sofa. Me and my friend, we call it the national treasure. Even my mother owns that sofa. Sorry for that, but pakaipa. So what I'm saying is I'm going to leave a link for all those who want furniture. Mumbotenga o furniture nditi mungoisa mukana mukatenga pa link up ndenge ndichizoona ukateka 5% nditi what else do I need to talk about? All right. Ndaida kungotaura madzimai right now kuri kunaya kombopisa kuri kunaya. Nangoti ndidzoke panyaya yekupfekedza vana zvinhu overdressed. On Sunday pandakanoruka musoro I walked into the salon papa nechimwe chimwana chimukomana anga kaberekwa namama wake anga kapfeka bhachi. Mai vake vakamubereka fleece. It was a very hot day. Mwana achichema and you know what? Because of my heart I cannot sit. Handigoni kugara pane mwana achichema. Ndakasumuka ndatora mwana. Ndikati burutsai mwana, vakaburutsa mwana ane fleece, mwana ane bhachi. Ndikati mwana akusweta. Mwana aitosweta. Ndobva ndamutora ndobva ndabvisa bhachi. Akatanga kufara. Ndakati ndakubuda ndakuenda neni bosi ndakamutora ndikamuisa pa ndikamubata kudai akaisa musoro wake paside pangu. It's ndikati mwana uyu akabva abvisa bhachi. Mesho akachisvo. Mwana uyu achatondini. Ndikati achatokudii akudaini. So I'm just saying kuti I've also noticed this is the time ndakaenda kuHarare ndichinotora passport yangu kuti passport yemwana I think. Ndasvika paya ndikuona apa it was a hot day. Vana vanenge vakapfeka wool hat, fleece, akaberekwa nefleece achisweta. Ai man. We are a generation iri kukura mutime technology. Iye zvino muri kuona kuti kunopisa kana kuchipisa mwana ngaasa overdress. Let's try not to overdress. Kauchai kuti kwa anotonogwa mucheche, anotogwa apa zimwana rari zigoma nakuda rine 10 months zihombe. Anotonogwa mucheche. No. Vana they are also human beings. Anditi ngatiregei kuoverdressa vana. Ndokutendai nekuona kwamaita. I'm not going to talk about. Today I'm not going to be advertising anything. Asi ndichangosiya comment section vanoda kujoina diaspora insurance. Vanodawo namba dzekufabs, vanoda kuitsigwa Starlink. Ndosiyawo namba dzenyu. Ndosiya namba dzawo pazasi. Modi mobva madziona. Okay guys. Regai tigumire pano. Ndokutendai nekuona kwamaita chirongwa. Mwari akuitirai zvakanaka. Tichadzoka zvakare nechirongwa chedu. I'm continuing to encourage you kuti murambe muchitumira mastori enyu panamba idzi. And it is so that we keep the channel rolling. Thank you guys for watching. Bye bye.